Mawera alwitana unachaita. Varume vanoda vantu vakana days. Ababa kunondiro. Avatarume vaya vaimubata ngwani 4. Tizomubata. Initije ndinozarana nepapo kapudaro tiseni 4. Akanditsvaga vakandishaya. Ya unekutaura kuti sweet yasiwewo itsotsi. Atumira girlfriend rake rekuharare mari kubva kuharare kuuya kusendina ndobva vatakura nausiku seChristmas unofara uchaona inini fona akabhadzi Atinozvinzwa mwende munorarama semhuri imwe chete muri vatatu rabarika Hashak TV nyaya sezvadziri. Nyangariyei ndevavira vasungona kugarisana zvakanaka vakamaka pa 3 months kuti vamboona kuti vanogara sei. umegura ndoya waramba Vauya vanotaka. Vazombuda vanotaka mapiritsi. abuda vangaenda vanotsvaga mapiritsi. Mapiritsi ei amazvingakurwa already fine. Saka nhau chamurikuda chatochina zvangada kutona kuti munogara zvakanaka. Makazonogara zvakanaka chii chakakonesa kuti munogara zvakanaka? Munhu wangu akatangira tichangobva kuno 2 days. Akauya ndiri mukliniki. Akanditorera foni sekunditorera foni. Akandiza zvini akatora foni yangu kungoti foni yachifoni wachibasa. Akanogara nayo ndasvika matakati iwo wakanzi namambo 3 months unoita nezi unotaura nyama zvakashata. Kuzvauta kuzviti mandandira basa nazvo. Uchibandamisiya nefoni yayo ndiri muchipatara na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 nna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 n
Then tabva pane musokatika kumareni kwedu mzimani ndaenda akaema kuseni basi kamuta enda kumba kuye akapokuta pokuta dobasi ndapo dobasi yamanira chitechana akabashika pa ringi pane vanhu vanandisara navo pane nyaya dzebaiki nandakamira ndisara navo da ndobva nditi ndikumbira kuonaaaaa kuti achienda mushopu mubaoma munidake chiri muchishoma neokuwa marizha petasi unobvasine mari murupeiti apanza ndaneta neisi ndobva ndati akamwa munhu ata zvinofanisa kuti achienda kwabva undoza chindoseyako kanaiswa handikauisa ndofunga kuti ndisati ndaenda kumba kwake nandine vana nandinavo ndakanzoti matakuro wamunhu Martha upi? iye anonzi Martha. Uyu anonzi Martha. Ari kurova munhu. Munhu upi? Pane musikana wachandana nemurume wavo. Apane munhu akudana. Akangoti munhu yakamura akamukwadza. Akatonuma arapolisa. Martha akarosunga akatotibeza akavharira. Upi akavharirwa? Iye akagara. Ndiwe Martha? Wakanovharirwa? Wakaita sei? Ndakarova musikana wake. Wakamurovei? Kubva musi watatongwa pano makati tende kumba tinogasa. Ini pandasvika kumba ndobva ndabva ndikanaenda kumonga kumba kwaamai nake vamweni vamwe. Ndabva ikoko ndokatadzoka musi wemanzi nemwana achirwara. Ndikata mwana ari kuno. Ndakati ndipo foni yako ndifonere munhu ane mari asi tondipa mari yangu. Pandakabata foni yake zvikanzi wambobatire chifoni iyo handichaida chigara nefoni iyo ida kukusungisa. Ndobva ndambofamba nevanhu pandasunduruka paanga ari paipa. Ndobva ndaenda kunoratidza mwana wake. Ndobva ndanomuratidza ndakapedza. Mwana wake iyeyu ari ega here? Mai vemwana waye ndivapi? Mai vemwana wacho vakaita nhumbu, mwana ane 5 months.
uyu ndobatora mwana ndobva pamwe ndova kuchengeta mwana iye. Kwa iwewe pawotoromera pakai wako mwana ari kupi? Wangu ari kupi? Saka wakaenda unobetsera mwana wehuyu? Ndina ndiri kupurazi, mwana agara naamweni kupurazi. Ndokundinzi maiguru mimanje yekukliniki munondibatsira sezvo imuchiziva nezvekliniki mamboshanda kukliniki kunozara vanhu manje. Imi michande munorapisa chi mwana ndomaumbira tikaita. Kumaguru vabuda pavamati vanoenda kunonwa mapirisi. Ndiyavana vati vaende. Ndiyavati aende. Nyaya iyo yapera. Mira tinzwe. Iwe wabuditsa mai mukadzi wako ari kupi? Amandi mazoro. Chero mutoro. Mutoro mwemezi. Mbosumuka kana mai mafana motetetana. Mai buru evana. Munazo kama inina? Tida kupedza nyaya. Ndizvo mwana takutaura soka. Ndima tamira tida kupedza nyaya. Maimbozema mazoita sei? Maimbozema mazoita sei? Asi zvizodhumudza. Ati munowaziva here kuti ndima inodei? Akadana nemurume wenyu zvakanyanyisa kwenguva mbishana. Saka nyaya yamadanzirwa nedara inyaya diki diki yokuti muyanane kwemwedzi 3. Zvino asi zvakuitika namama ndo judgment iripo kwemwedzi 3 mozodzoka. Zvakuitika manje muri vanhu vakatarisana. Murume wenyu ndiye atotanga kuchikora chidzidzo chenyu pakati penyu. Mainini munoaziva ndizvozvo. Munoti kudini nazvo? Wangu ndinoda hangu kuti maine ndoziva basi kuti tiende kunoyanana hazvikwanisi. Nokuti zvaita sei? Ndoziva nokutokanetsana nemurume wako wangu otonga kumuseni pane vana vangu otonga kushaudha pane vana vangu saka kuti tiyanane hazviiti ine hangu handikwanisi. Makabvesoka ngari? Kakawandisa anoenda kubasa kwangu kubhawa oita zvaanenge achida mubasa. Handina kwapa mvumo kuti basa mangu kuenda kunoita zvaanenge achida mubasa saka ini kuti ndikwanise kuenda nawo handikwanisi. Saka iwe simudza roko uda kuti Zvatinovaishenda zvekuneta. Amaibhuru vangu takanetsana kahwani. Avasati vaziva, ini ndandisingatoriziva pakaita nemurume wavo. Vakwai vachindishauta kuroti ndopatikaenda kumba kwavo takanetsana. Takatozowirirana zvokutotanga kufambidzana vachiuya kumba kwedu ndichienda kumba kwavo tichiwirirana. Kusvika musi wandakabata murume wavo ane girlfriend pamubhedha avo. Uyu ndopakaenda kuna maibhuru amheno statement yakanonyimba ikoko. Ava ndipo vakazouya nemagirlfriends ake kuzondirwisa futi anzi wadi kusiya. Vapedza zvongo vachiita panze mumba kwavamirira mazodarika mazotakurana manotaurirana zvamambuda inini mapinzwe ebedroom mangu ndonyaya yake kubva ipapo hatina kuzombogara tikataura chese. Hongu yeshe nyaya yekuwirirana iyi nyamutaura iripo but zvamakakamarembisa zvakundikana. Tichibva kuno kudare uyu murume uyu anogara akaimba pangu akati maiguru vari kuramba haabvumidzwe hanzi mukadzi wangu ini ndinomutya. Ndakanzwa voice yake ari panze apa ndisingamuone ndoberera miri wangu saka handikwanise kuti ndimuudze kuti iwewe naMartha muri pamwe chete. Ndopaari kutaura kuti ndakamuvhiringa kukliniki. Handida kumuvhiringa asi kuti ndiye akandiramira foni. Nyaya ndibva yadarika nyaya kusvika musi weSunday, musi weMonday. Ane girlfriend rake wanga achida naye anopinda kubhawa. Ndobva ndamubvunza musikana wayo ndikati iwewe zvauri kuita nemurume wangu handisimbozvifarira. Zvikanzi maiguru murume wenyu handidai naye nhasi kuti murume wenyu ndiye anotondimanikidza. Ndiye anotomanikidza kuuya kumba kwangu handina chandikamukumbira murume wenyu ndiye anouya ega. Upi? Iyeyoyo. Kuenda kupi? Kune girlfriend racho irororo. Rechitatu. Maiguru vakatomutora varikutogara naye mumba mavo. Vakati vakati zviri nani ndigare nauyu uyu handikwanisi kugara naye.
inini mhosva yandakavengerwa navanzi unofambiri naamwene inini ava naamwene havawirirani saka inini ndaifana kuenda kusaidi kwavo zvavanenge vataura ndo zvandofanira kuita inini saka ina handza kumira ipapo plus murume haakwanisi kuti amire ataure chokwadi izvezvizvi handimanzwa kuti ndiani anotuma mutora chibage kubhava asi mukadzi wake ari kumurambira kuti haana kumutuma kusvika vakanotora protection order yandaiva nayo ishi amai apa vakanyepa kuti ini ndaenda kubhawa ndikanobvutira munhu bhegi ndikatora $70 but hazvisiri izvo saka ivo vakawirirana kuti vagare neuyu wokubhawa wavari kuda uyu ende izvozvo haisi problem ini chandangokumbira ndechoti ngaandibhadhare mvura yangu yakanditambisira ndakaita mumwe munhu handichaita ngaazorega futi kuuya mulife mangu ndochitanga upenyu hwangu kuti hwani zvakaitika 3 years chongoti dzadarika chero hama dzake dzisiri kuzvinzwisisa kuti mwana wavo haachandida hama dzake dziri kuzviramba asi nani fanire kuramba ndichimanikidza kuti ndirambe ndichidiwa nemurume anotedzera zvinodiwa nemukadzi wake handikwanise upenyu hwacho handikwanisa iwe ndiwe maiguru murume wako uyu akawanikwa negirlfriend pabedi pavo unoziva zvi ko kuti kuna manyinyi vamwe mukadzi wari kugara naye womumwe mukadzi shewangu nanitora nchidai mukadzi anogara pane kutito nana chandakaziva kuti baba vanofambidzana nechinji nemunhu iyeyo mai avakuya pane kutito varowa munhu ndatokumba kwamwana wangu ndakazonga mangwana makuseni kunzi makaenda unorowa chii mumwe musikana anoti joni anza kudanana nani namanyaya ndakatawo saka vazoyana pamwe vangu nana sekuru wangu vatangwabibvunza kuti pemamuzvizive ndakati inena ndise handina kumboonazvo handizvizive asi andikazviona saka ameyo musikana ndopa kuti musikana kuya kupi kuva kwababa saka asati auya kumba kwako iweyo hasi kwete izvi asi havari kutaura kuti murume wewo wakataurwa naamai vacho tandiripo tiri vatatu naamai guru wangu 4 zvakanzi ndakati mai hepi ndo zvataurwa here uyu murume ndiyakatanga kutaura zvanzi zviri nani ndigare nemusikana warova nekuti watodiitisa losi musisu vemusikana vakadara vakati muri kunyepa amai vati kana musiri kukwanisa kurapisa musikana uyu akarohwa nemukadzi wako ndakumunza kumba kwako kana azopora wochidzosa mukadzi ndobva zvaitika saizvozvo ndobvanzi aiwa ndobvatandi pamwe chete bvatakuinana zvanzi ikwewe inini ingobvuma zvese zvikutaurika kana murume achada kumbomutora anomutora asi ozomudzosera kupi kumba kwavo atanga withdrawal case yawakamurova ikupolisi mai guru ndobva vaenda kuna mai vemusikana vakati ndipei ndigara naye zviri nani ndigare nemusikana uyu maka handikwanise kugarisana naye ndo mai guru ende mashoko iyaya haasi ekutanga kumataura ipapo chero kuprasi panotaura chero kuhama dzangu wadoka iwewe wakabva muno mundani neuyu mukadzi wako neuyu mukadzi wako wakazvikora napo ishe patakabva mambo akabva kuno kudai makati tinodzoka kusa 14 mozoyananisa nawo asi musi wa 14 musatadzoka makati timimi muti pa 3 months zvokuti agona anoshupana nemunhu hatidi kunzanyaya kuti munhu ashupana nevanhu so ndatimira kuti fukana musi wa 14 wakwana tauya kuno kumotananisa vanhu voita vibatanidzwa nemi ndisinokuita se kuenda kuva kwamai ava zvakasinonga ndiye zvandakataura saka uyu mukadzi wani uyu nansi kukwanisa kukumbudza mai ava mira first uyu mukadzi wani iye zvino mukadzi wani uyu pamberi pangu kumba kwavo handina kuroora ishe hauna kuroora saka wanga uri kumushandisa